Vacheneri matebhozi weletsa bombeta fantan wagwan. Imi mai makanaka, ndimi makonzera nyakanyaka, kuita kudonhedza musika muchizunza mutaka. Amai munodonhedza musika, vanhu vanomirawo pamunosvika, pamunodarika mafesi anostika, kuita kunge nyika iri kundengendeka. Ah, mai munodonhedza musika, vanhu vanomirawo pamunosvika, pamunodarika mafesi anostika. Attention all ladies in UK. It's Boombeto, the girls them crib daddy. Remember tiri kuuya ikoko Manchester, Leicester, neko Coventry. Tiri kuuya ikoko, saka chiri kuitika ndechekuti tine challenge yedu, munodonhedza musika challenge. So pa Facebook page inonzi Ghetto Fabulous Promotions, you drop your video ipapo yekudonhedza musika, then we will announce the winners paZimbo Live patinouya ikoko. Achawina wacho iye tichange ndinaye for three shows, achapinda free and then ndinaye kuVIP kusvika mashows esapera, and pane prize kuti mari iripo, musadhibhe kuti mari inouya kune vanogeza. Saka drop your videos paFacebook page Ghetto Fabulous Promotions, Zimbo Live ndopatichazoannounsa the winner ikoko, ndau yaikoko UK. So remember, imi mai makanaka, ndimi makonzera nyakanyaka, akuita kudonhedza musika paLeicester, Manchester neCoventry, 26, 27, 28. Pamunosvika, pamunodarika mafesi anostika, kuita kunge nyika iri kundengendeka. Ah, mai munodonhedza musika, vanhu vanomirawo pamunosvika, pamunodarika mafesi anostika, kuita kunge nyika iri kundengendeka. Ah, amai munodhingura skero, mune kastep kanofizura mamero, ndimi muri kudhumura mafero, hamuna kuchipa unge pero, ona step nebody.